Inini ndakambowani murume uyu nditora pamurume wangu ndine vana 3. Ndine vana uyu kana ndichitomutadza chikomba nokuti kumba kwedu chaiva hatosikana. Aya kana chichikomba chemune murume saka anotogwa sei murume wenyu? Ini kana chiri chikomba anotogwa sei nemurume wenyu? Murume wenyu akaona kana chichi anenge achiti chikomba changu ndoda odha mudare Dauya mudare mambongezi chataura chokwadi changu chese ndikataura makuwa ndosungwa nemhosva vanizwe gondinzwa Kamari munhu wakamakaranzani gadina iyi yakanema anzi gadinani seni make handisi tamira pamusoro pakatiri yake handisi ari kugadina wacho ari kublack mobile auye handimuzivi kana chimiro chake kana chiso chake saka kuuya kwandaita ndoda kutoona ndo mudzimai wangu watora nagadina wacho name ndimi akatora ndinombotora unonzani Anastasia akachuta aluza akakutora idiani handisi kutoziva ndikutodzakuziva taura pamusoro tinzo tikubatsirai handisi kutoziva mambo wangu kuti ndiani munhu akutaurira nezvake uyu ndiani wamunoti mugere naye wandigere naye murume wangu murume wenyu urikugara inini basa basa inonzi bhekumagare inoita basa rekucherera vanhu mvura vachiita zvekubata masitofu amai nenzani handizivi uchana nzvimbo yamusingazivi ndinoziva kuti kunonzi bhekumagare handina kuzoziva kuti bhekumagare plus hombe chaizvo iko kunongonzwa kumatsonyoni semunhu ndisina machonyoni chero vakaya vachitonditsvaga vakatoribvonza murume wenyu mati murume wenyu asi ndakakuti ndakabva kuno kwake pari zvino hasikisi murikugara naye ndikugara ndega pamba pahanzvadzi amai vangu ndikamugara mama muitirana vangani pamwe chete nemurume ndine mwana 1 mwana iyi mukomana wakaita makabva mukubereka tabva ari kupi kubva kwandakaita takabva mukusawirirana inini ndakambowani murume uyu nditora pamurume wangu ndine vana 3 ndine vana 3 ndobva tatanga kugara tese ndakakanditora 2021 anditora 2021 tungoti 2020 nokuti 2020 anditora 2020 ndobva tatanga kugara tese kusvika ndaita naye wana kubva ipapo kugara kwandaita naye anga asati abvisawo kana marunda kugara kwandakaita naye haana kubvira abvisawo marumba kwedu chakaita kuti tiponani murume akatanga kuita zvemagirlfriend achiita zvemagirlfriend akaenda kubasa masinganditengerera machikafu ukamubvunza mari yaive iri horo ndichifonera hama dzake ndichibvunza achindirowa akatombosungwa kupolisi aita dzimwe nyaya dzake ndikatobvisa mari yangu anga ndashanda ndikatomubhadharira kupolisi akabuda kupolisi akaenda kana achienda kubasa anondisiyira $2 dora reurwa manheru 50 cents kutengera mwana mapamba nemahewe emwana chigara zvakadaro saka takakonana tatakazvinyatsokonana takakonana mumasekondari pese akadaii
taura kutanga kupindurisa nyaya ino akanditora pane murume mati tanga kutaura nyaya dzino mati akanditora pane munhu saka murume uyu ndokwakatora neakatora aiwa murume wangu amandinaye parizvinoziva wamandinaye asi aiwa murume uyu wakatorwa pane murume neakatora pavanhu wangu wokutanga ndiye murume wangu andinivana naye 3 ndiye uyu ndiani uyu kana ndichitomutasa chikomba nokuti kumba kwedu chaiva hatozikanwa kana chiri chikomba chemune mumwe murume saka anotogwa sei murume wenyu ini kana chiri chikomba anotogwa sei nemurume wenyu murume wenyu akaona kana chichi anenge achiti chikomba changu achizvitendera munhu akangonyarara akasiyana naye akangonyarara naiwe mutamba ndowakaita kuchava amai anogarana navo murume wayo wakamuperesa mandirani saka amai zvatakuita akupai basa upenyu hwenyu haubude zvakanaka kana mukada kumushanda navo nemushandiro wamunoita navo mabva kune umwe murume makuti murume anga ari bamwenyu chikomba iye kutacheta chikomba saka munopedzera matambudzika mazvinzwaakupai basa ratakupai ndokuti gaidhi wacho munouya naye musi wa22 hatichatumira munhu munouya naye imi wenyu tatimuchenesei mouya naye tikuchenesei zvapatavatazviwo noti uyo varizindinaye kufunga kwavo iyo kwavakaita kuti ndine murume sezvo vakauya kunongo inini ndonaa nemurume wangu ngatingoita iso amai ngatingoita ise kufunga kwavo otoda kusunungura iye wacho ngauye andika mungu muti ngauye kuna aisi mhosva kwamapati ane vana 3 pakaenda murume uyu akanomuona ndinozvinini handisi pamurume zvonyango ndikarakanzwa kuti kwanzi ari kudiwa kwamangu munhu wacho ode kutonzwa ari kuziziva bozi uyu akamuona itainzwai mai tiri kuti munomuudza kuti kwamuri kupomerwa kunzi makadanana neni kwanzi uyai koko muzozipupurirai imamuna mhosva munyaya toda iye auye pana ngokuti achamarandi andisika uya kuno mumataredzi mhosva munodzivirwa panyaya yekuti munhu anopomera munhu ozopedzera apomera iye atone mhosva yedeformation anditi maona kachaizia saka zvinati mimi amai kana makangwana mati munyengetedzei munhu muendai kunatika tandikazenyaya dzezvidi dzipere imova free mona ngani munhu wenyu 1 asi kana masarudza wawanika vatoita pedza nyaya tichazokudza kuti metsvagai wenyu 1 zvichikomba siyana vachinoita kuti uzonzoita chikomba mambongo inyaya yekuti magariro tazviwa zvese izvozvo aiwa tazviwa tichavatsiura pamombo kana ngichidai vaha futi andika tona kuvatsiura imuchidai kuti auye handiti momuti auye musi watakuiwo moya naye amai ndangandika kunzwa mudare kuti chandinetsa nokuti ndakanzwa kuti mwana achitifonera kuti kunoku ndakasungiswa handisi saka inino ndanditori neshuga kuti woona kuti makore esaya 6 years dzesedzi munhu iyeye ndiupi andakatiza nemwana wedu ane mwana mukomana yakurira musha mangu iye munhu handisandamuona asi nhasi unondonza kuti apirira mwana wangu ndokuuya kwandaita bana kuzoteererana saka achiteerera iye hazvina kushata baba ndozvinoti dzakumira muruvanzi uya kwazadai dzakumira muruvanzi nogadhi wacho haapo uyu wacha munhu wamuona nhasi komwe vana vatatu muziva vana vatatu ndowatinoziva komwe komwe hatina watinoziva kunze kwevana vatatu uyu handimuziva ndikutoda roro kumwana wake wandikuchengeta
Mambo baba unowaziwa here? Mambo wangu nyazi kutaurwa pantu. Unowaziva here chete? Tinowaziva. Nekuti vane vanyai vakanoisa mari mumaoko mavo nemagetsi September ndichienda ndichinovapa mari. Asi mari yandaivapa ndaivapa vachiziva kuti mwana wavo ane munhu aifambidzana naye achidya navo mari. Asi vakuti handisi kukwasha nekuti vane mumwe Kombre gatidale. Sei unoti uchiratidzwa nedaro usataurura kuzvitaura. Tikuti mirai. Takubvunza mubvunzo chete baba muwazere pangoti wonkweta. Vacharimo. Ya vanhu vakafamba nemari vari kumusha kwavo kugomwa kunachekwa. Saka muzori tiwadati uyu maita apa basa rekuti vanoudza murume wavo kuti wamuri kuti murume wavo kuti auye neka chezvara takasingazivi kuti muri kuse munhuaadare amba mazvinzwira iwouya nevanyai vavo tosikuona kuti makaroora here mukati mazvinzwa here Moya nevanyai vatu. moya nevanyai venyu Anomunoka kwaoneka. Ndevenyu nevanyai vakatokatsogwa nevatefani. tisainire vapa moya kuti 22 timu yakakwana